Mbereko na mambo, haleluya. Mbereko na mambo, haleluya. Mbereko na mambo, mbereko na mambo, haleluya. Mbereko na mambo, haleluya. Mbereko na mambo. Nasi tinopemberera zuva guru mukati mechitendero chedu, apo tinosangana nekukwira kwaJesu Kristu kudenga, achindogara pachigaro cheumambo hwababa vake, chigaro chokutonga. Asi tikatarisa mukati mechiverengo chekutanga, tinosangana navapostori, vaya vane 11 chete, pamwe chete namadzimai vakatanga kupupurira kumuka kwaiye Kristu muwafi, pamwe chete zvakare naamai vake namadzikoma ake, vanova vapupuriri vekutanga parumuko rwaKristu. Vainge vakaungana semhuri imwe chete, ine kutenda kumwe chete uye mwoyo mumwe chete, vachimirira kuuya kwomweya mutsvene kuti wagogona kundopupura nezvaiye Kristu kumiganhu yapasi. Asi chikuru chinovabatanidza mukuungana kwavainge vakaita kunamata nomwoyo mumwe chete uye kutenda kumwe chete. Mugadziriro yavo dzekuti vagamuchire mweya mutsvene, vadzidzi avo vanotungamidza munamato pamberi, unova uyo unovasimbisa pano zvose zvavaitevera pashure pebasa rekuparidza mbiri yaMwari. Nesuwo mukati meraramo yedu tinokurudzirwa kuti kana naruka kuti tikoshese munamato pano zvose zvatinoita uye kutungamidza munamato mamabasa atinoita. Vadzidzi vainge vadzidza kubva kuna iye Jesu Kristu pachake kumirira mweya mutsvene vari parunamato, nekuti iye Kristu pachake anomirira mweya mutsvene mushure mekutanga basa rababa vake, anogamuchira rubhabhatidzo. Pakugamuchira rubhabhatidzo kwake achitangisa basa rababa wake nyakumutuma, anotanga agamuchira mweya mutsvene. Tinoona kuti mukuenda kunoita Kristu kudenga, anopa vadzidzi vake chivimbiso kuburikidza navarume vaviri vakati kwaari, semaonero amaita vachienda ndiwo maonere amuchamuita achidzoka zvakare. Ndicho chivimbiso chimwe chete chatinopiwa kuti iye achange ainesu kudzamara pakuguma kwapasi. Mukati medama rakanaka rezuva ranhasi tinoona vadzidzi vane 12 vakananga Garirea, uko vainge vanzi naJesu Kristu, endai mupoti gondosanganako. Mukuona kwavanovaita kune vamwe vakamukudza asi vamwe vanokonona. Mushure mekunge vamupfugamira vose vamwe vachikonona, tinoona kuti Jesu Kristu iye pachake anosvika pakuzotuma vadzidzi vake. Anovapa basa rekuenda kundodzidzisa marudzi ose avanhu kumiganhu yapasi. Haana kuvaudza kuti kana maenda endai mundodzidzisa wamunenge muchifarira kana vachakugamuchirai, asi anovatuma kuna vose kuti zita rake uye mbiri yababa vake izivikanwe kumarudzi ose avanhu. Asi isu mukati meraramo yedu tinoona kuti tazara nekusarudzana kuti ini ndiri wanhingi, ini ndinotaura nanhingi. Kazhinji kose apo tiri kusarudzana mukati memasangano, kazhinji apo tinosarudzana mukati mekurarama, asi Jesu Kristu paanotuma vadzidzi vake anovati, endai mutoparidzira marudzi ose avanhu, muvabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Haana kuti endai kurudzi rwakati mundoparidzira, asi endai kumarudzi ose avanhu. Ndo zvatiri kurudzirwa mukati meraramo yedu, kuti kumuka nekukwira kwaJesu Kristu kudenga achindogara pachigaro chababa wake chekutonga, nesuwo titore muenzaniso wekutumwa kwatiri kuita sekutumwa kunoitwa vadzidzi, kuti tinoparidzira marudzi ose avanhu, tisave nekusarura. Asi tinoona zvakare kuti Jesu Kristu mukutuma kwaanoita vadzidzi vake anovati, endai mundobhabhatidze muzita raBaba nemwanakomana namweya mutsvene, mugovadzidzisawo zvose zvandakakurayirai. Shoko ravakange vari kuenda naro vadzidzi akanga asiri mashoko avo, asi rakanga riri shoko raJesu Kristu raakanga avaraidza mukurarama kwavo. Endai mundovadzidzisa zvose zvandakakurayirai. Ndo zvimwe chete zvatiri kukurudzirwa mukati mehupenyu, tindodzidzise nezvaJesu Kristu kumarudzi ose avanhu. Tisave nerusaruro, asi kuti tive tinopupura kuna Jesu Kristu uyo ari kutituma kuti tindodzidzisa zvose zvaakatiraidza mukati meraramo yedu. Izvi zvinotiratidza kuti kana tichinge tiri mubasa raMwari, tinofanira kutsvaga mbiri yaMwari kutanga, kwete kutsvaga mbiri yedu pachake. Ndosaka Jesu Kristu ari, endai mundodzidzisa zvandakakurayirai.
kwete zvamunoziva imi, asi zvandakakurayidzai, kuti mbiri yaJesu Kristu ionekwe mukati meraramo yake, mbiri yaMwari ionekwe mukati mekuparidza kwaizoitwa navadzidzi. Anovimbisa zvakare vadzidzi wako kuti achange ainawo misi yose kudzamara pakuguma kwapasi. Chivimbiso chikuru chatiri kupiwa isu pachedu kuti Kristu achange ainesu mukubata basa rake, Kristu achange ainesu mune zvose zvatinoita. Ivimbiso yatinopiwa isu pachedu mukubata basa raiye Mwari, iye Jesu Kristu achange achitisimbisa, Jesu Kristu achange achitibatsira, Jesu Kristu achange achitipa rupenyu rutsva. Kunyange tichasangana nematambudziko mukati mekuparidza kwatichaita, asi ngatirangarire kuti Jesu Kristu anenge ainesu. Paanotuma vadzidzi wake Jesu Kristu haana kuvaudza kuti hamuchandosangani nematambudziko, asi anovasimbisa kuti ndichange ndiinemi, nekuti aiziva kuti wachasangana nekuzvidzwa, wachasangana nekushorwa, wachasangana nekuderedzerwa, asi iye Jesu Kristu achange ainawo achivasimbisa mukuparidza kwavo. Nesuwo mukuparidza kwatichange tichiita, tichasangana newachatizvidza, wachatisora, wachatideredzera, wachatidzikisira, asi ngatirangarire kuti Jesu Kristu anenge ainesu mukati meraramo yedu, Jesu Kristu anenge aine kubata kwake mukati mekuparidza kwatichaita. Mashoko atichandotaura asiri mashoko edu, ndo zvatinofanira kuti tirangarire kuti mashoko aye Jesu Kristu pachake. Isu chedu kutaura, endai mutoparidzira marudzi ose awanhu, tisave nerusaruro mukati meraramo yedu. Jesu Kristu ngaatibatsire mukati mekuparidza kwedu, mbiri yaMwari ionekwe, kwete kuti mbiri yedu ionekwe neruzhinji, asi kuti mbiri yaMwari ipupurwe, ibude mukati meraramo yedu, nomuna Kristu mambo wedu. Kuna